Things are not looking good for Sewicknell in a twist and turn event. Sewicknell ari kupomerwa mhosva yekuisira Fungai Masiya kuri mapoisoned naAgrippa ane mavhi 11 ari kudedzera kuti vakaita deal resterling rikabudirira, saka Sewicknell achifanirwa kupa Fungai 2% of the deal, but instead akabva ati no, rega ndisamupei mari, rega ndimuisire poison ndimuraye. Handizii guys munoti kudi, asi Agrippa mukoma wacho, munin'ina wacho ane mavhi 11 zvese, but munongoziva mega ZANU-PF ED zvigananda, nothing is going to happen. Terai munzwe. This is not a natural death yet kuna mukoma wangu. Mukoma wangu vanhu vakapondwa ana Wicknell Chibayo vakaitira mabasa vakaramba kuvabhadhara mari, ndo mamiriro akaita chii nyaya. Zvinoshamisa kuti munhu achirwara anokuti ndipewo mari yangu ndarwara, munhu anopindura kuti enda unorapwa kwachakure, unorapwa mahara. Kuita untouchable zvakadaro munyika muno, munhu anotaura ndipe mari yangu ndinozvirapisa, munhu arikupindura kuti enda unorapwa mahara. Mameseji mavo audio zvese ndinazvo, urunitumira mapicture uri muchipatara, izvozvi uruda kutaura nyaya dzemari. How does it feel kune munhu wacho ari kurwara, iwe uri muover millions? When you do these projects, project value ya consultant, let's say project value, consultant anopiwa 1% to 3% depending on mawira racho, 2%, 3% kana 1%. Asi tokumbirawo tingoviga mukoma tozoonana hedu nevanhu vedu. Ndo zvakaitika kuna mukoma Fungai. Ndatenda zvangu, ndongoti mukoma zororai murugare, asi hazvizopera zvakadaro. Yeah, thank you very much. Handikwara ndi hospital honorable mahara here, ndo zvakataura naTangirei. Unonitumira mapicture china was next thing wakuda mari hayo zvamari. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naAgrippa, asina Sewicknell maanzwa maodhiya wake achipindurawo achizviramba. Agrippa adedzera kuti iye, you will not silence me Wicknell, my 30 days of mourning are over now and I will be celebrating brother's life from now onwards, and he will not just die like a fly. Like I said, I have his phone zvese ndinazvo. Handizi guys unoti kudi, asi Agrippa ane mavhi 11 zvese, but we have been through this. Hapana zvichaitika panapa because ZANU-PF ED zvigananda nana Sewicknell vari kudya vese, saka ichangotsikwatsikwa nyaya yacho hapana kwainoenda. Munongoziva mega kudai kuri country rinonyatsoteerera marules nemitemo chaiwo in terms of corruption, kudai Sewicknell akasungwa kare. Munongoziva mega is busy achingopa vanhu mota nemari dzedu dzemataxi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.